Ndoyekwa muri ofisi pamavhuzu parties zvekare vana vanobhinyiwa honyara kuoripota. Tiri kukurudzira kuti ngavavuye kuoripota within 72 hours. Nyaya dzatosangana nadzo anooripota later, hachabatsirikani. Within 72 hours anogona kuwana mapirisi vakandipupurira avo kuti asabata pamuviri, asabata futi ma-STIs ne-HIV zvobatsirikana. Zvino tikagara kumba tikanyara tikati haudza vabereki hatadza kuripota because tavatava kuvabvunza wakabhinywa nani mwanangu, handizivi because akakadhakwa. Ichokwadi kuti vanokatirwa madrugs mudringi. Kune mascones akalaisewa nemadrugs nomuchiti wadla scone kati wadla zvimwe. Kuvabereki ngatireidhei mabhegi evana vedu, nhumbi dzavanochinja mberi dzova dzabva kumba. Makuseni achibuda achienda kuchikoro kwamungomusurprise achiti vhura bhegi rako ndione zviri mukati, unogona kubata zvimwe. Pornographic material vanhu vakashama vakazara mufoni dzevana vedu. Ngatitarisei kuti uzive kuti chii chiri kuitika muupenyu hwake, zvimwe unozvibata uchiri masinyani kuti ubva waona kuti kune zvinhu zviri kuitika pano. Tikasevenzesa tese maporisa nevabereki toenda mberi.